Makadi askana. Tiriperi makadiwo. Zvirufamba here? Mbichana. Ine mwedzi mungani nombe? Ine 4 months. Muridzi wenombe ndiani? Anonzi Nyasha. Nyasha. Yeah. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. But imimi muri makarara nevarume vaviri panguva imwe chete. Mumwe wacho anonzi? Anonzi Fabian. Anonzi Fabian. Fabian. Now mama, imimi mutori ne confusion kuti muridzi wenumbu ndiani. But ndokubva machuza kunogara na Nyasha, ndizvo? Ndizvozvo. Ndiyo ndakaona ndiye anokwanisa kundichengeta than Fabian. Ndogara ndichikuudzai kuti madzimai anoda mari munoti ndonyepa. Prophet Passion vakataura kuti hanzi dai ma-spiritual husbands aipa mari, dai madzimai ese achiti ngauye hawo kuno, ngauye nekuno. Now, munoti kudii? Ndikakuudzai kuti pavarume vaviri apa wamuri kugara naye wamakatizira Nyasha na Fabian hapana muridzi wenhumbu. Munoti kudii? Say prophet. Can I do some serious stuff here? Because iko zvine zvinini ndiri kupati yandiri. Pane pati yamakaenda ine kamukomana karefako. Oh my goodness. Hakuna kubata msoro zvenyu. Saka kupati ikoko ndokwakabva nhumbu. But prophet pandakarara naye panza akaitira panakaimbotira mukati prophet, so wayari muridzi wenhumbu. Withdraw method yakaramba kushanda. Nyaya iripo ndeyekuti kamukomana karefu kekupati munokaziva here kuti kanonzani? No, zvengozvo kungomuza prophet kana kuti muchinge mafara madhakwa zviya izvi handitozivi even chiro zita rake chiro tanooneka kupa handizivi. Bata hana yako katatu. Asi kuda kutoshedzera simu yemakuda kuti unyatsoziva ndiri hure. Hanzi zvinondomuwana sei? Inzwai mama, kuti mumuwana hazvinetsi. Endai kwamakaitira pati. Munobvunza mafriends enyu nhai kamukomana karefu kaya kanonzani, kanogara kupi? Ndonzera chete. Asi muchibva pano muchasarudza zvamunoda, but chokwadi ndechekuti Nyasha asiri muridzi. But prophet Nyasha ndomuda ndokumbura mundibatsiro ndigara hangu naye prophet. Dai uri weNyasha wainzwa sei? Now, handijaji hangu munhu mwanangu. Unoita zvaunoona zvinokuitira. Kana uchida kuti ugare naNyasha, enda unomudza chokwadi. But pana zvaanondiitire prophet. Imba kuti